kazwa yamadzi nodiwa muna mambo Yesu Kristo eno imaridzo yanhasi yemusi wesondo sondo ramakumi matatu regore shoko redu ranhasi chidzidzo chokutanga tinochiwana chichibva muna muprofita Jeremiya 31 verses 7 kusvika 9 chidzidzo chechipiri tinochiwana chichibva muna vahebhero 5 verses 1 kusvika 6 dama redu rakanaka ranhasi tinoriwana richibva muna Mariko 10 verses 46 kusvika 52 nyaya yatinayo mushoko redu ranhasi amadzinodiwa nyaya yekuti ngativhenekerwei kuti tigotevera Kristo amadzinodiwa muna mambo Yesu Kristo nyaya huru yanhasi nyaya yekuvhenekerwa kubviswa upofu kuti titevere Kristo. Muchidzidzo chedu chokutanga chanhasi tinonzwa mashoko makuru anobva muna muprofita Jeremiya. Mashoko evimbiso yokukunda. Tikatarisa Jeremiya unowanzotaura mashoko asingafadzi. Kazhinji munhu unogara akataura zvinosuwisa unonzi Jeremiya. Unopuwa zita rokuti Jeremiya kureva kuti hambovoni zvakanaka, munhu unongoona zvakaipa zvoga zvoga, singavoni kana chakanaka, unonzi Jeremiya. Nemhaka iyi nokuti Jeremiya waingoprofita zvinhu zvakaipa saitika mukati mavaisraeri nezvaitwa navaisraeri. Jeremiya waingogara achitaura nezvenjodzi nezvei. Asi nhasi ingatipa machapta anoti 30 ne31 tinoona Jeremiya achitaura mashoko orufaro achiti Mwari wava kuita zvinhu zvikuru, Mwari wava kuzobatsira vaIsraeri avo vavagara vari muutapwa kuNinive kwamakore zana, unovabatsira kuti vachidzokera zvakare kuJerusarema kumusha. Zvino pakudzokera kwavo, hamadzadiwa, muprofita unotaura nezvokuti kuchadzokera vanhu vakasiyana siyana mukati mavanhu ivavava. Munenge muna mapofu nezvirema, vakadzi navana, vamwe vakadzi vane nhumbu. Ndoboka ravanhu vachange vachidzokera. Zvino vanhu vakadai vari kudzokera vachiti vamwe vatano, vamwe havasi. Kufamba kwacho kunenge kuchinetsa. Saka vachafamba sei? Zvirema namapofu neinova nenhumba vachafamba, nokuti Mwari unotarira vose. Mwari unoda vose. Mwari wakasiyana nesu tinotsvaka vatano, vasiri vatano tichishayanya navo. Mwari wakasiyana nomudzidzisi unongoda vanogona chete vasingagoni achisiya. Mwari unoda vanhu vose. Nokudaro uchatungamirira vanhu vose kuinda kurufaro, rufaro rweJerusarema. Ama
izvi zvinoti yeuchidza nokutirangaridza rwendo rwatinofamba mukati muupenyu hwedu. Tinogona kuva nourema hwakasiyana siyana noupofu hwakasiyana siyana hwatinahwo, asi Mwari vanongotitungamirira zvakadero. Vanoda kuti tisvike kumusha mukuru. Noupofu ihwohwo vanoda kuti vatipe chiedza chavo tigogona kusvika kumusha mukuru. Zvino chiedza chavo chouya nani? Chouya nomwanakomana wavo mambo wedu Jesu Kristo. Ndiye uri kurehwa muchidzidzo chechipiri. Sezvandakamboreva tsamba yavaHebhero, itsamba yakanyorerwa vaKristo vanga vatendeuka kubva muchitendero chechiJudha. Saka vanga vava nomweya wokuda kudzokera kuchitendero chechiJudha nokuda kwekuti vaishushwa nokusekwa naavo vanga varamba vari muchitendero ichi. Zvino munyori unofanira kunge anga ari munhu wakadzidza zvikuru, waiziva nezvebhaibheri uye nezvetsika dzeIsraeri, uri kutsanangurira vanhu kuti chitendero chechiKristo chiri pamusoro pechitendero chechiJudha. Nokuti upriste hwaKristo ukuru pano upriste hwechitenderano chakare hwana Aroni nana Moses. Sei upriste uhu huri ukuru tozotsanangura? Vapriste vechitenderano chakare waiva nouprista hwavo hwenzinza, uye vava vachingovavo vanhu zvavo vanovutera vana matadzo. Saka pavaipira mupiro vava vasingapiriri matadzo avamwe, asi vaipirira avowo. Zvino upriste hwaJesu hwakabva kuna Baba chaiko Mwari, uye upriste husina chinongo, asi Jesu ano upriste hwakadero hwakasarudza kuva munhu, kutora utera hwoumunhu kuti anunure vanhu. Saka Jesu mupriste mukuru wakazvidurura. Upriste unofadza chaizvo. Saka hapana chikonzero chokuti vaKristo vadzokere kuchitendero chakare. Zvinovo hama dzabiwa, hakuna chikonzero chokuti tiite zvinhu zvakare, nokuti chitendero chatakagamuchira, chatakapuwa, chiedza chatakapuwa, upofu hwatakarapwa kuti titevere Kristo, chipo chikuru mukati moupenyu hwedu chatofanira kutevera. Tisava nomweya wokuramba tichidzokera kune zvakare, atifambe muutsva hwaKristo. Zvino mudama redu rakanaka ranhasi amadzadiwa, tinoona Jesu achirapa bofu rinonzi Bhatimeyo kuti tinyatsopinda mudama rakanaka here. Pane mibvunzo yatofanira kuzvibvunza, kuti mubvunzo wokutanga, chidzidzo chokutanga nedama rakanaka zvinoukama hupi? Ndomubvunzo wokutanga. Mubvunzo wechipiri
Bhatimeo bofu. Wakafanana nesu papi. Pakuwana damara kanaka. Bhatimeo ndiani. Ndezipi zvigozvero zvakawanikwa naBhatimeo. Uyezve toona Bhatimeo haana kuda mwana mambo Yesu. Vamwe vanhu ndo vakamudana nezita ramambo Yesu. Zvinorevei? Bhatimeo pakanzi mambo vari kuda kukuona. Wakabva arasha jira rake raimufukidza omanyira kuna Yesu. Izvi zvinorevei? Bhatimeo chakasvika achikumbira pana Yesu chii? Pokupedzisira Bhatimeo uya wakaitei? Zvino ngatichifamba itione. Amadzabiwa, vukama hwechidzidzo chokutanga nedama rakanaka ndohwo upofu. VaIsraeri vaiva noupofu vari muutapwa. Vaiva noupofu hwoutapwa hwavakaburitswa namambo Yesu namwari. Vava noupofu hwoutapwa hwavakaburitswa namwari. Mahuri. Nesuwo tino upofu hwoutapwa hworutadzo hwatinoburiswa mahuri chete namwari. Upofu hwatinahwo. Mwari chete ndiye unogona kutiburitsa muupofu ihwohwo, hakuna mumwe. Upofu hwako utera hwako. Tarisa utera hwaunahwo. Ngoziva kuti ndinoburitswa namwari muutera uhwo. Zvino hama dzadiwa, kuti uburitswe namwari unge waenda kuna mwari. Asi unoenda sei kuna mwari? Tose tinorapwa upofu kana taenda kuna mwari. Asi unoburitswa sei usina kana kuti uende kuna mwari kwacho unoenda sei? Unoenda nokudaidzwa. Zvino chokutanga chatiri kuona madzabiwa, Bhatimeo wanga ari bofu. Saka zvanga ari bofu, mubvunzo ndowokuti Bhatimeo wakaziva sei kuti Yesu uri kupfuura iye anga ari bofu? Bhatimeo wakanzwa ruzha rwavanhu akaziva kuti Yesu uri kupfuura. Saka izvi zvinorevei, hama dzadiwa? Tinoziva Yesu nokuda kwavamwe vanhu. VaKristo vatinopinda navo, vatenderi vatinopinda navo, vatinofamba navo, vatinavo muzvitamu mudzinzanga, vatinavo mumasekisheni medu, vatinavo mumaparishi medu, vatinavo mumadhayosisi edu, vatinofamba navo muupikiri hwedu, ndovanotibatsira kuti tizive kuti Kristo varipo, vari kupfuura
vari kufamba vachinda Jerusarema. Tinoziviswa navamwe. Ndokukosha kwakaita kuva muna vamwe amadzambiwa. Kuno mwe wakaenda kuna fata achinobvunza zvikanzi kuenda kuchechi kunondibetserei. Fata ana kudavira wakaramba akangonyarara waidziya moto kwaitonhora. Munhuya wakabvunzazve, baba kuenda kuchechi kunondibetserei? Fata ana kudavira. Munhuya akabvunzazve, baba kuenda kuchechi kunondibetserei? Fata wakaramba achidziya moto. Zvaakangoita wakavhomora huni nomvaisa padivi nokuramba achidziya moto. Nokufamba kwenguva murume uya wakazowana mhinduro. Mhinduro yaiva yokuti huni yakaburiswa mune dzimwe yakazodzima, haina kuramba ichipfuta. Saka fata waireva kuti ukasava muna vamwe chitendero chako chinodzima sehuniyo. Vamwe vanokubatsira kukuchidzira chitendero. Ruvheneko rwaKristo runouya nomuna vamwe. Upofu hunorapwa. Nokufamba navamwe haungahurauri woga. Upofu hunorapwa. Nokufamba navamwe hunobviswa upofu navamwe kuti uone Kristo. Tarisa upofu hwawakabviswa nokushanda navamwe, nokufamba navamwe muparishi, muzita, masekisheni. Kabviswa upofu. Asi poita rimwe dambudziko amadzadiwa. Tarisai vanhu vamwe chete vakabatsira kuti Bhatimeyo azive Kristo. Ndo vanhu vamwe chete vava kumurambidza kuti aende pana Kristo. Zvorevezi. Ivavo vatenderi vanokuzivisa Kristo vanogona kukonesa kusvika pana Kristo. Vanogona kukonesa namashoko. Vanogona kukonesa nemienzaniso yakaipa. Uvoda mienzaniso inokudzosera sure. Unzwa mashoko anokudzosera sure. Uvona zviito zvinokudzosera sure. Vamwe vacho vanotokuvharira kuti usaenda mberi, kutokuvharira kuti usaita mabasa akanaka, kutokuvharira kuti upinde muchita. Unovharigwa nevari muchita kuti upinde muchita. Unovharigwa nevari muchechi kuti upinde muchechi. Unovharigwa nevari musekisheri kuti unamate musekisheri. Unoona vachikuvharira vanhu vamwe chete ivava. Ndo zvinoitika. Zvino kana zvaitika saizvozvo unodini? Tarisai zvakaitwa naBhatimeyo. Bhatimeyo wakanyanyisa kudanidzira pavaida kumunyaradza. Iye wakanyanyisa kudanidzira. Kana paita vanhu vanoda kuti vakumise zvaunoda kuita, vakuvharidzire kutevera Kristo, nyanyisa kudanidzira saBhatimeyo kureva kuti vadarike. Ukavona vanokuda kukurasisa moyo nemienzaniso yakaipa, iweita muenzaniso wakanaka. Vadarike. Ukavona vanotaura mashoko akaipa pamusoro pako, iwe taura mashoko akanaka pamusoro pavo. Vadarike. Ukavona vanokuvenga, iwe
vade vadarike danidzira kana ukadanidzira chichoitika Kristo vachati regai auye kuno vanhu vamwe chete vavari kurambidza vachakuhwededza vanovange vachitokuhwededza pana Kristo hama dzabiwa kurambidzwa kwauri kuitwa ikoko vanhu ivava vari kutotihwedera pana Kristo kana zviya vanhu vachida kukurambidza kupinda munzanga kana muchita vari kutoreva kuti unokodzera kupinda iwo pinda ndozvavari kutoreva saka iwe ramba wakashinga vanhu vasingadi kuti unamate vaya vari kutokukurudzira kuti namata swedera pedo naKristu saka vadarike Yesu chakuti regai auye kuno kana wasvika pana Kristu wanzi uya rasa bhachi rouipi tina mabhachi ouipi akasiyana-siyana varasa bhachi iroro rinokukonesa kufamba zvakanaka kuenda pana Kristu rirase tasvika pana Kristu chatu unoda kuti ndikuitirei ingova nechinhu chimwe ndinoda kuti ndione tsvaka chiedza chaKristu ugone kumutevera kurwendo rweJerusarema rwendo rwokuzvipira pachipiyaniso tsvaka chiedza chaKristu hama dzadiwa muna mambo Jesu Kristu tatsvaka here ruvheneko rwaKristu kuti timutevere ngatitsvake ruvheneko rwaKristu kuti timutevere vakudzi vebaba nomukoma nomweya musandese zvakanga zviri pakutangana zvinonakarikose nemisisingaperi amen.